Senyika ino Zimbabwe dzandinadzo nasi pazuva ranhasi rega ndingokupai musoro wadzo ndingokuudzai kuti zvakamira sei nyaya yekutanga muri yeZimbabwe. Ndikapindira mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti kunyanga kune murume nezuro akabaya baya mukadzi akatema mukadzi kusvika mukadzi afa, kutaura kuno kwatiri kuti murume akazobatwa nevanhu vakamusungirira pamuti vachimirira kuti mapurisa asvika. Tichadzika kuti chii chakakonzera kuti murume agouraya mukadzi wake. Chokwadi mukadzi akafa ine mavanga akawanda airwadza kunyanga uko nyaya dzemhirizhonga mudzimba, domestic violence. Ndobva ndabva ipapo ndoenda paEpworth Epatoni Park, Right. vagari vemuna Delport takanga tiri tese noziro tichifamba. Munogona kusaziva kuti chii chaitika. Regai ndikuudzei, murume akadanana nemukadzi wemunhu chainyoro chimwiri bhinifo wakachiwemba kiminikia Hati akupinda 2 months kia adanana nemukadzi wemunhu. Vadanana kudaro kwese kwaari kuenda kuda kunobatsirwa chikonzero sikarudzi ndo ine kurwara kuri kuitika. Nguva yaanosvika kumubatsiri achiti ndoda kuti mundibatsire, mubatsiri akada kutarisa pari kushanduka, nhengo iri kushanduka yobva yaita senge nyoka yakuda kutoruma munhu ari kunzi ndibatsire. hey Nyaya ndoda kuzadzisa mushure mekutaurwa mashoko aya, asi ndine urombo. Baba vanokumbira sori yokuti kufamba kwavakaita nemudzimai wemunhu nezvakaitika ndichakuudzai, asi sori vari kuipa kuvanhu vavari kuenda kunobatsirwa navo. Vanga vasingatauri kuti pari kuenda kunobatsirwa chii chiri kuitika, pari kuzobuda nyoka. Zvandoda kupupura muri yeZimbabwe ndoda kukupupurirai ndichiti zvokubuda kwenyoka ndakasangana nazvo nezuro inini pachangu ndichida kuti ndoda kutaura zvinhu zvandiri kuziva ndichiona. Hapana kugarika pakaipa, hapana kugarika. Ndine nyaya zvakare inotangira pasentinari yozobuda kwaodzi. Nhasi uno pandiri kuitaura nyaya iri kwaodzi iyi yemwanasikana anga ari mukati mekuenda kuchikoro, akazvarwa ari mwanasikana ari pa 16 years ari form 3 ndobva ashanduka kuita mukomana, ndobva ashanduka kuita murume. Nyaya yandiri kutaura iyi yemwanasikana akashanduka kuita murume. Kana zvabuda zvakanaka muchagona kumunzwa achitaura ega, kana palive ari kuti handisi kunyara itai kuti ndibatsirwe chandiri kuda kupona. But nyaya iri kurwadza kubva kune ukama kwakatizira mwana uyu izvezve. Baba naamai pose pari kuti wadare rekuti mwana uyu arapwe havasi kuuya, vari kuramba chikonzero. Ameno. Baba Isabel, Zimbabwe yamirira 9 minutes to 11 nyudza igejo. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigadi vanongopinda ndiri mukati mekutsutsura. Ritendere muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekureba suri kuitika matima nawo senyika ino. Paka odzi ndokune